Doreen Masomera aburitswa mumba manga chiroja musoro mema problems na landlord apa maitete vabva decide kungomupa advice pakati kudema zvakuriko zvatinositaura zviya rega kungotenga maconflicts ausingazivi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So that evil just now I'm seeing videos of Doreen being evicted, and honestly I wanted to celebrate, but I do feel for her kids. Unondituka every day and night telling me I have nothing, yet I have a home and I'm comfortable in Demasdale. Moral of the story, this is how it ends when you invest in other people's lives, yet you can't afford rent. I'm sorry for this predicament. Send your account. I wire $100, not for you, but your kids. I know you will not accept because of pride, but henceforth, touch not the anointed and do my prophets no harm. Kumagumo kunenyaya. Sending love and light to your kids. Woyo murandakadzi arikuti iye I still have a good heart. Chero mukandituka mukandinyomba asi imba ndinayo. So varikuti iwo vachatumira Doreen $100, 1,800 yekuti atengerewo vana vake something vagonewo kuwanawo pamwe pekugara. Chero vakanowanawo karumu kechidikewo kanogona kuita kuti vagone kuwana pekuisa musoro. Tiri kungomirira kunzwa reaction yake tena. Anogona kungovakandira mamwe mayuro namapound musikana akaswera nguva bo. Do leave your comments on what you think. Asi nyaya yakataurwa na maititi yekuti kana une kastendi kako kawina kusamwe, please just go ungonovaka. Kumagumo kune nyaya.